Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zita rangu muchanditi Tinashe, not my real name. Iniwo mukoma ndakaenda ndikanoromba, asi kuromba kwangu kwainge kuri triki uye zvekare inge ndapinda machena nekuti sekuru avo vakandirombesa zvinhu zvavo vaikupa. Mushure mekunge vakupa vaibva vazokuudza kuti unofanira kuti unge uchizodzoka nezvikwambo zvavo. Vaita zvikwambo zvekuti unozvirenta zvikwambo izvozvo kubva kwavari depending nekuti how much can you afford, then kana zvako zvazoita then you will be able to return back chikwambo chavo nemari pamusoro, but ivo vaiwanzokuda zviri zvipfuwo. Saka ndaizoenda kuma-auction ndichinotenga mombe, ndobva ndaendesa mombe idzodzo kwavari sekuru vacho ivavo, because vainge vaine maprize akawanda uye zvekare vachiita business rekupfuwa mombe vachitengesa. Asi mukoma iniwo handina kuda kuzodzosera chikwambo chavo sekuru ava mushure mekunge vaudza munhu wose uyo ainge akaromba kudare kwavo kuti ange achizodzosa mishonga kana kuti zvikwambo izvo zvaunenge wakapiwa navo sekuru vacho ivavo. Mugore racho iroro pandakasarudza kuromba, I was desperate. Mukoma business rangu rainge richifamba zvakanaka started collapsing, ndikaluza macontracts angu ose. Mudzimai wangu sezvo iyewo ainge akangokurirawo mumari uye zvekare akazongoroorwawo nemurume wake ainge agara aine mari ari inini, saka ainge asingazivi chinonzi nhamo. Mukomana acho upenyu pahwakaoma akabva atanga kufaila for a divorce, akati ainge asingazvikwanise kwava kutoenda kumhiri kwemakungwa nevana. And it was so bad to tell you the truth, zvekuti ndakatombofunga kuda kuzviuraya. Ndainge ndimbori big businessman ndiine dzimba mukoma, ndakatanga kupindira dzimba dziya one by one ndichitengesa, asi nekuda kwekuti ndainge ndakagadzirwa chaibuda painge pasitomborina, ndipo apo pandakabva ndachizosangana navo sekuru avo vakazondirombesa. Vainge vari vekuhwedza vachibvako kuhwedza ikoko. Saka ndakaenda kwavari mukoma ndikabva ndachizovabvunza kuti vaikwanisa kundirombesa here. Vakati kundirombesa vaikwanisa kundirombesa. Ndikabva ndachizovabvunza kuti vainge vachazoda mari. Vakandiudza kuti vainge vachida $15,000 upfront uye zvekare paizodiwa jongwe nembudzi. So ndakabva ndachizotengesa motikari dzangu mbiri ndikareiza mari yainge ichidiwa, ndokubva ndachizoenda ne$15,000 iya zvekare nembudzi nejongwe. Ndokubva pachizoitwa mhiko. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka mukadzi uyo wandinozobira mapedzi ake ari kunguva kwake. Panguva iyoyo vakati ndainge ndichamboita zvilaki vachida kundiratidza kuti zvechokwadi kurombesa vanogona kurombesa. Ndakadzoka kuHarare, ndaiva ndine umwe mukadzi uyo wandainge ndakambofambidzana naye, kana iye akatoshamisika ndava kuzvidzosa muupenyu hwake tikatanga kufambidzana. So mukoma ndakazoti ndataimira, rimwe zuva akauya kumba kwangu ndokubva achizondiudza kuti iye ainge ari kumazuva ake ende ainge asingakwanise kuti tinge tichirara tose. Ndikati iripo, all that I care about is kana tikangoita hedu cuddling hapatomborina chakaipa. And then that was when paakazoti arara ndakamuka ndikabva ndachizotora ma-used pads mamwe awo aainge aisa plastic bag akakanda murefuse bin. Mukoma early in the morning ndakamuka ndikabva ndatanga kutsvaira. Iye akazomuka, it was somewhere kuma9 akatondibvunza kuti naiwe wamuka nguvai. And I had already prepared breakfast and I brought the breakfast in bed as if I was being romantic, but ndainge ndichida kuvharavhara zvangu mahwani andainge ndaita. Then later on she left and she returned back to her husband. Ndakabva ndachizovafonera sekuru bhuru ndokubva vachizondiudza kuti ndinge ndichizouya kudare kwavo nekukasika. Ndakadzokera kuya ndakabva ndachizopiwa chimwe chainge chakaita chindiro chedanda. Ndokubva ndanzi ndinge ndichiisa mapedi aya, ndakamaisa imomo ndikabva ndachizovapa. Akaiswa muhari
ndokubva ndachizopiwa makonye ekuti ndinge ndichizodya. Ndikapiwa mvura yainge ichivava kwazvo ichiita kunge acid. Pandainwa mvura iyoyo ndakanzwa pahuro pangu pachiita kupisa. Ndakabva ndachizopiwa chikwambo, ndikaudzwa kuti chikwambo ichocho ndicho chainge chichazoshandidzana neni chichindibatsira kuti mabhizinesis angu ose awo andainge ndakaluza nekuda kwekuti ndainge ndisina mari ndinge ndichikwanisa kuzotangidza zvekare patsva. Mukoma panguva iyoyo ndainge ndava kufamba nekaHonda Fit. Kune umwe munhu Honda Fit inotoita sekunge motikari inenge ichitoshamisira kwaari, but kwandiri ndaitoona sekunge munhu adowngrade kusvika pakushandisa bhasikoro, because ndaiva munhu aifamba nemabhenzi, motikari dzinodhura dziya dzekuti dziri expensive to maintain, because ndainge ndiine mari dzangu. After that was when I approached another guy wandainge ndakambotengesera motikari. He had just parked it because akari kungoitenga motikari iyoyo because ainge achida kungondibatsira kuti ndinge ndichizobuda mumatambudziko awo andainge ndichisangana nawo, but akangoti andipa mari iyoyo mukomanashi. Mari yacho kana chayakashanda hapatomborina. So ndakadzokera kwaari ndikamuudza kuti ndainge ndava nemari iyo yaainge akandipa, ndainge ndichida motikari yangu back. Akanditengesera motikari iya back. So I then moved back into my townhouse kuBorodale uko, and then I just took a vacation. Ndikabva ndaenda kuZanzibar ndikanosangana neumwe mukadzi ikoko tikafambidzana, and then that was when I returned back to Zim. When I returned back to Zim Mukoma, one day, that was when pandakazonzwa vana vavo vachitopa ma-announcements ekuti baba vavo vainge vachirwara sekurubhuru ava, not his real name. Vana vacho vakaenda kuredio, kunana Radio Zimbabwe Star FM. Vainge vaine chiziviso vachiti vainge vatumwa nababa vavo kuti vange vachizozivisa mhuri yeZimbabwe nevose avo vaizviziva kuti vainge vakamboendako kudare rababa vavo vakapiwa mishonga yelaki kana kuti mishonga yekugadzira mari. Munhu wese ainge akapiwa kanga kari kabhodhoro kelaki ainge achifanira kuti ange achidzosa mishonga iyoyo nekuti baba vacho vainge vachirwara. Ndakanzwa vachiti kune uyo anoziva kuti akapiwa zvikwambo nababa vedu achinzi unozozvidzosa kana zvinhu zvako zvaita. Kune uyo akapiwa kabhodhoro kanga kari kabhodhoro kelaki anofanira kuti ange achidzosa zvinhu izvozvo. Mukomanashi pandakanzwa nyaya iyi uye zvekare ndichizoona message paWhatsApp yangu ichibva kuna sekuru, but ainge ari mwana wavo, now was the one that was running the business. Akabva anyora iye zita rangu akati, Tinashe, unofanira kuti unge uchidzosa zvinhu zvawakapiwa nababa vedu nekuti baba vari kurwara. Kana tichizokupa tichazokupa zvimwe, asi izvi zvinofanira kuti zvinge zvichimbodzoka mudare tikwanise kugadzirisa apo pakakanganisika semhuri. Ziva kuti zvinhu izvi pawakazvipiwa wakasaina ukati uchazodzoka nazvo because zvainge zvisiri zvako permanently. Mukoma ndakangovhura message kuti ndige ndichipindura, ndakaona kuti zvainge zvisingaiti nekuti ndainge ndiine rimwe contract randaitarisira kuti ndinokwanisa kuzoriwana contract racho iroro. Saka pakabva pazongoitikawo mistake yekuti vakabva vachizoshayika. Ndakati ndakarara mukomanashi, chikwambo chiya chakauya kwandiri chikazevezera chikati icho chaikwanisa kundibatsira, chikati kunyange ukasandidzosa kumuridzi wangu hazvitomborina kana basa. I then booked a flight ndikadzokera kuZambia because mukadzi wandainge tichidanana naye kuTanzania ainge achindinetsa, achindishusha, achinditi ikoko watova nemunhu. Apa ndaiva nemastress ekuti ndainge ndichifanira kuti ndige ndichidzosera chikwambo chandainge ndichirenta. Ndikati saka contract yandainge ndichida kuzowana iri yegovernment ndaikwanisa kuzoiwana here kana ndisingabatsirwe nechikwambo changu. So I then went to Zanzibar nemunhu wangu, tikaenda on a vacation. We were staying at this other hotel. Ndipo apo pandakazodzoka hangu kuZimbabwe mushure mekunge sekuru vashaika. Pandakagonzwawo zvichinzi vainge vashaika, handina kana kuzomboita hanya nazvo, ndikaramba ndichingoendererawo mberi neupenyu hwangu. So pane rimwe zuva apo pandakazorota, ndakarota mukomanashi mumba mainge muine chikwambo chainge chirimo chakandimutsa asi ndiri kuhope, chikandiudza kuti
chainge chichida ropa. Ndikati uri kuda ropa rei? Chikabva chachizoti chainge chichida ropa kunyange riri ropa rehuku. Ndikati iri bho. Kandiudza kuti chainge chichida huku yeblack. Ndakafamba ndikatsvaga huku yeblack, ndikazokwanisa kuiwana kwava kuitenga. Ndikauya ndikaiuraya huku iyoyo, chikati ndige ndichidya nyama yacho iri mbishi. Handida kukwanisa kudya yakawanda, imwe yacho ndikangoisiya po panze. Pandakaisiya ndakangoti ndichizobuda panze ndikaona kuti yainge yatodyiwa nyama yacho iyoyo mukoma. So pachakazotanga kudzoka kwandiri chichiti chainge chichida kuti ndige ndichichitsvakira mukadzi, chikandipa dzimwe mhiko dzainge dzakaomarara dzekuti ndinge ndichizorepa mwana mudiki anenge achiri mucheche. Ndakaona kuti zvainge zvisingaiti, ndaikwanisa kuzosungwa nekuda kwezera rachainge chandiudza kuti kunyange achangobuda mudumbu raamai vake ndiye aitoita iyeyo kuti ndikamurepa chozomuita mukadzi wacho. Ndikaona kuti zvinhu zvakadaro zvinokwanisa kuzondiisa mumaoko emapurisa. Zvadaro ndakabva ndachizoenda manje kuHwedza. I went back to Hwedza, this was last month, ndikanotaura nevana vasekuru. Ndakavapfugamira ndikavakumbira kuti vange vachitora chikwambo ichi nekuti ndanzwa nekurohwa hama dzangu. Almost every night ndinorohwa. Chinouya chakandibatira shamboko kana kuti uya wavanoti muswe wemvuu, chinenge chichindirova nawo muswe iwoyo wemvuu. Chinoti kana chichindirova chinenge chichiseka chichiti chinoda kuti ndige ndichitsvakira mukadzi. Ndakamboedza kuti okay, ko chindipa kamhiko dzekuti ndinodanana kana nemukadziwo wekuti kana ndikadanana naye handizosungwi. Icho chinoti chinongoda kuti ndige ndichirepa kamwana kacheche ndokuti chinge chichikwanisa kuzomuita mukadzi mwana iyeye anenge achiri mucheche. Zvino handichazivi kuti ndoita sei, because pandakaendako kuHwedza kumba kwasekuru, vana vacho vakabva vati vainge vasingakwanisi kuchigamuchira chikwambo ichi asi kungochiparadza nekuti ndakatochipa ropa. Zvikwambo zvababa vavo vaiziva zvisingadi ropa, zvaingova zvikwambo zverental, kana wapedza kuchishandisa wodzosera. Zvino ini mukoma ndakabva ndachizochipa ropa, ndakachijaidza ropa. Now I sleep in fear, mukoma Nashi. Handichaziviwo kuti ndozvifambisa sei, chinogara chichingouya kwandiri. Please ndapota mhuri yeZimbabwe, kunyange zvikanzi watambura zvinengei, usambofa wakaenda kun'anga uchiti uri kuda kuromba. Usafa wakaita madhiri nen'anga, nekuti n'anga iyoyo painonofa zvinhu zvako zvinokudhakwira. N'anga idzi hadzikuudzei chokwadi, vanongoda mari kubva kwauri. Chikwambo ichi ndechavo, ndivo vanoziva kuti chakagadzirwa sei, asi vari kuramba kuchitora kubva mumaoko angu. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Unless kana ariko uyo ari kuti atambura uye zvekare anenge aine mwana mucheche anenge achida kuti ndige ndichirara nemwana wake mucheche, ndomupa hangu mari, anokwanisa kukupai mafoni numbers ake. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Naye mukoma, munoona zvichiitawo here izvozvo kuti munhu anenge aine kamwana kacheche, nyangwe zvikanzi munhu atambudzika obva atoti oi zvenyu kamwana kangu akararai nako nekuda kwemari. Hanzi ndiko kuti chikwambo ichi chisaramba chichingondirova pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo izvo zvataita pandakamboshanda kune imwe mochwari apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Mukoma Nashika, vamwe vanhu vanozofira muzvipatara, munhu anokwanisa kutoti arwara paya aenda kuchipatara then obva achizofa nguva yake isati yakwana. Ini kubva ipapo handina kana kuzomboblema munhu uyo anonzi paakarwara akaramba kuenda kuchipatara, nekuti zvimwe kuda mweya wake unenge uchitomuudza kuti kana ukaenda kuchipatara ndo kupera kweupenyu hwako. Ndichishanda kokumochwari kuya murungu wandainge ndichishandira, even though ainge ari murungu munhu mutema, aiva munhu ainge akaromba, saka aipota achivhiringidzwa nechipoko chaamai vake because ainge akaromba akachekeresa amai vake. Saka anenge akazoenda kun'anga. Ndinyazokunzwisisa kuti chii chakazoitika paakaenda kun'anga, asi
taipota tichimubatsira pamhiko. Taienda kuchipatara mukoma ndozvireva, taitoenda parirenyatwa, taiva nemamwe manesis awo atainge tichiwirirana nawo. Saka manesi awa aizoti paya kana ofamba munhu uyo waanenge achida kuti ange achizofa aipindamo wadi imomo munenge muine murwere waanenge asarudza, aibva achizoisa katawel ako katinenge tamupa pabed. Saka aizoti kana ava kubudamo muwadi vapedza kunyora zvimanotsi zvavo zviya zvavanonyora muzvipatara, then aibva achizotora katawel, but kainge kasiri katawel kaaitora, paitosara tawel, asi iye aingotora mumvuri wetawel racho iroro. Murwere iyeye mukoma aizofa that very same day kana kuti the following day. Mukoma Nashi pataiitiswa mhiko idzi ndo pandakaziva kuti zvechokwadi nyika yemweya it is very alive and it is well. Vanhu vazhinji varwere venyu avo vamunoenda navo muzvipatara vanofa. Munombozviziva here kuti vanofa nguva yavo isati yakwana? Imo muchipatara pachezvamo mutori nemweya werufu unotendereramo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Iniwo ndine secret yangu yandiinayo. Murume wangu akati aita 3 months mushure mekunge aenda kubasa kuPoland. Ndakabva ndachizotanga kuita musikanzwa. Pamba pandainge ndichigara paigarawo umwe muNigerian, I think akandishandisira mushonga, tikabva tachizotanga kudanana. Mukoma Nashi hatina kumbogara takashandisirana dziviriro. Ndakabatira pamuviri mukoma. Nhumbu iyoyo handizivi kuti yakaenda kupi, yakangonyangarika. Ndikabatira zvekare pamwe pamuviri, no bleeding, nothing. Ndakaita gore rose ndisingaende kumaperiods. Ndakazoti ndaenda kune vamwe madzibaba vakabva vati makashandiswa imi nemurume wamaidanana naye. Ndakazoteverawo murume wangu mukoma ndava kuno kumhiri kwemakungwa, asi zvandakaudzwa namadzibaba zvinondivhundutsa. Hanzi handikwanise kuti ndige ndichizoita mwana zvekare muupenyu hwangu. Saka madzibaba ivavo vakambondibatsira, ende ndine dzimwe nguva dzekuti ndinotomborota ndichiyamwisa kamwana. So handizivi kuti ndoudza ani, ndoudza amai vangu here? Zvimwe kuda vanokwanisa kuzonditsvakira munhu anokwanisa kundibatsirawo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvinoita here kuti ndinge ndichiudza mama vangu kana kuti kwete? Ya, pakaipa.